pamusoroi kutanga ndino remekedza iye mukomana ndisumudza anosumudza madzimambo. Ndigoti pamusoroi muri yakadungure nemachiweshe ese nepana mai pakaberekwa mukomana ari kumashure kwangu. Ndigoti pamusoroi Salvation Army iri pano nemachurches ose ari pano. Ndigoti pamusoroi shamwari dzaGenius. Ndigoti pamusoroi wese anzwa norufu rwaGenius. Ndigoti pamusoroi mukuru waro. Hama dzangu kuno anoteeresa ndichitaura pano, nhasi ichava nhoroondo yekutanga muno muZimbabwe kuti ndishandise ichi chiri pamberi pangu. Vanondiziva. Ndakachishandisa kairi bedzi ndiri kuAmerica, pandakavataurira kuti ini handina kufunda, but I've got vast experience. Now regai ndikutaurirai pamusoro pemukomana uyu. Haana zuva rakandimhoresa asingapfugame. Mukomana iye ndakutaurirai chokwadi, ndaiuya kufurwa munin'ina wake nemukoma wake nemamwe marufu. Achipedzesera kuuya kumba kwangu akauya naLisbon Murape, vakagara neni padare, asina kuona amai, akanogara mumba pasi. Aizvininipisa mukomana ari mumashure mangu. Mukomana aizvininipisa ende akange ane pfungwa dzedevelopment. Nemukomana ari mumashure umu tarasikirwa. Vose vachabva pano muchinosvika kumain road mukatarisa kuleft kuyeku aida kuisa gasi nepetrol zvisingaperi, asi isusu takamuitira shanje tega voukama, takamuitira shanje. Mukomana uyu auya achinditaura aida kugadzira tai inobva kwamvere chena kusvika kuno. Nau zvandinoda kutaura kumunhu wese ari pano, tingava makansilas, tingava maMPs, tingava vachatora zvigaro. Ukaona munhu auya uri pachigaro ane zvaada kukurudzira, sambirana naye, usaite shanje. Nokuti ukasambirana naye kana zvikabuda zvinonzi zvakabuda nguva yakansila ani naMP ani zvonzi ndiye. Now development inofamba bedzi kana takabatana. Development inoda kubatana. Hama dzangu ishari kutaura nyashari mhofu yemukono. Ndinofanira development zvakanyanya, asi ndinoshungurudza. Regai ndikutaura chimwe, the youngsters vari muno pese. Mukomana uyu neupfumi wanga nawo, dava vakanga vari vamwe havai vakaimba kumusha vaiti ndinoroyewa. Asi chiuye muone mudomboshava, mufambe muona dzimba dzamuno kukopa iyeyi Genius dziri kumoni president hadzisvike pane dzimba dzavakwa muno. Saka mwana wakanga ane tariro yakakura. Munoziva ndakashamisika ini vanhu vanobvira ku3 years kusvika mhero wapenyu kufa kwaGenius vese vakashushikana. Ndine kamwe kamuzukuru kangu kadiki pakafa amai vake, patakati amai Genius wafa ndakatozoti amanesi kandisekuru munozaurira andiriko kurufu kungonzwa kuti Genius chete. Vana vese vaimhanyidzana. Ndiani achasara akagona kutora zita iri rokuti Genius. Uye zvandinoda kutaura, vamwe vana ini zvandotaura vamwe vanogutsikana, vamwe you can hate me, I don't care. Ndosaka ndisina kufunda. Vamwe vana vanoita basa rokuenda mumatownship vachinwa hoho vasina kutenga. Ukavataurira kuti ndiri kuigrafandi ndichasvika na4 anobvira iri kusvika iri. Basa nderekureva vakuru vari kutsvaga zvinhu zvavo. Havana nguva yekubuda ndikuita kuzvisenzera. Genius andambonzwa kuti aireva vanhu
ndakazwa musikana achichema zvikanzi aita akasvika pabottle store anoti kuti wao wese unoita mari ipeiwo vanhu ava vasingabati tendera mwari wake. Aita akasvika kuzvikoro kune mapini anopiwa hanzi mashefu anonodyawo zvikanzi vari kureva kuti kuri zvikanzi vanhu mashefu ndivanonodyawo zvikanzi no vane mapini mese enda munodya kumba kwangu vasiri mashefu enda munodya chikafu icho. Genius akanga ari munhu wevanhu azviitwe nemunhu asiri munhu wevanhu. Saka shamwari dzaGenius nemunhu wese chandinoda kutaurira ini ndati ndini neshanu ana baba wake vanengina vangu chandinoda kutaurira chiri very serious. Mune mafoni enyu andisingagone kusenzesa. Kana muchida kutaura nezvaGenius endai kumunhu ane ruzivo nawo kwete kuti angofunga mumba make makuburisa mumafoni. Zvandiri kunzwa zvichibuda mafoni, please stop it. Stop it. You stop it. Manzwa anamai vake nehanzvadzi vachitaura kushanda kwaita Genius. Kana muchida kuziva nezvaGenius bvunzai vanhu ivavo. Handidi kuzoona munhu anotaura zvisina mavhi11. Ndinoti mwana washaishani, ndoda kuti mwana wangu wafambe zvakanaka. Maiti ndoda kuti mwana wangu vazhinji kopai patani, asi chikwereti chandinacho nemwana wangu aiti akauya ndoda kuti mubhoya kuzodya. Zvino ndikutaurira vana vese vari pano, kana muchindikoka musati uyezodya itiuya muzoona imba yenyu. Kana tozoswana chikafu ndouya ipapo. Zvino ndaiti nhadzima ndoenda ndikabvunzwa navanhu ndoti ndauya kuzodya here, ndobva ndarega kuuya. Aida kundigadzirira chikafu kana mambo china mhora asati aura. Isu madzimambo hatitorerani zvigaro zvamunoita imi zvokubvutirana zvigaro, tinonemekedzana. Saka ndiri kutaura vana vadiki mese toda kuti musimudzire dunhu redomboshava rane dzimba dzakanaka, asi padevelopment handisi kuiona, handisi kugutsikana. Iri mwana wanyashanu ini mofe mukono anobereka ana chihera. Saka mukupedzesera mwana wangu achafamba uyezve tabvumira kuti avigwe mukati memba yake. Handichabvumira kuti munhu avigwe pamba asingati avigwe pamba mumba make, kuitira kuti kana varoi mouye mushambo kupinda ndatenda zvangu. Tikawana mamwe maheadmen hundreds muZimbabwe akadai so. Azvi zvinofaya nditi nhai. Maoko kuna headmen murape. Tinotenda regai tidaidze vashe vedu, mambo wedu. With all respect, tinokumbira vase muye mutipe ngativaroverei maoko. Pamusoro iyi pakadumure nemhuri yose yeZimbabwe. Ndiri pano ndinonzwa kurwadziwa neruoko rwaGenius. Takatarisa ndakatarisa upenyu hwaGenius nenguva yandakatanga kumuziva. Chinhu chinosiririsa nokuti chinorwadza. Iwe mumwe wavanhu varwadziwa zvikuru sei neruoko rwaGenius. Sekuziva kwenyu, Genius
anga ari munhu wazvinufaya ndazvionera nhasi kuti zvechokwadi vanhu vanobva kuowokupai vari pano vari kuchema Genius. Zvinotiratidza izvo kuti anga ari munhu anga asingasarudze kuti ndiani uyu ndiani. Mufananidzo ndeuyu musi wa2 November ndakange ndichienda kumunda ndichienda kumunda kudaro ndakapfuura nepano pamba ndokuona mukomana akarara ndokumufonera ndikati ndiri pano pagedhi ndikanzi nevanogara pagedhi hakwanisi kuti mupinde titoitai kufona ndokufona wakaita manezikozi foni yakadzinga ini ndokuti ini rega ndende kumunda amuka kwakumapasti 10 ndobva andifonera bhegi ndikanzi sori mambo ndakarara ndabva kubva kwamakusenana ndikati unodi pamambo imwe chete kumisa mambo pagedhi ndobva akutoseka zvake ndikanzi aiwa mungaite chinhu chakaipa chose mukasadzoka nepano ndokudzoka anga akagadzira breakfast. I'm talking of something that happened musi wa2 November manje yapfuura ndokusvika agadzira breakfast tikadya breakfast zvakanaka tichifara tichitaura tapedza breakfast tikatenderera mba tikatenderera panza achitiratidza service station yanga avaka achiti next week first batch yefuyo iri kusvika yeunleaded fuel titenderera unganhima anga aripo ndikazoenda kujimu ndasvika kujimu ndobva ndatanga kusumudza masimbi ndikati rimu newe Genius masuru dzamuona dzasisi dzenyezi ndo dzinofana kunge dzina mambo. Genius akati no mambo ini ndokutengerai simbi dzekuti musumudze muenzana nesuwo machinda enyu. By the way Genius vana mutenhesanwa machinda angu vazukuru machinda angu zvakare. Ndikati saka masuru kana yakuwanika kumuchinda ichishaikawo pana mambo zvinorevei ndobva aiwa mambo tichaita urongwa hwekuti muite body building munokwanisa reko everyday makuseneka yakati aiwa tingo yekurima tozouya kwaita sei tozouya kwachena. Ichokwadi kuti ndakanzwisa kuti uku iziriyo handitika tese tikanzwisisa kuti tose takaita sevanhu vakamira pakiu handitika nhasi zvaitika kwandiri mangwana zvichaitika kwauri. Mukugara kwedu isu setsika dzedu dzechivanhu tinofanira kugarisana as a community sevanhu vanonzwirana sevanhu vakabarwa nemunhu umwe chete sechinhu chatiri kuona pano. Nhasi unoyu ndikupindwa kufara ndine mwana wangu ari pano ndakufara zvikuru mwana wangu ari pano akagara pamberi apa kuti zvinhulo kutaonana but ndinoda kutenda nekusanganiswa kwataitwa parufu pano nevamwe vanhu vazhinji vandaona pano. Indinoti nekuuya kwamaita Mwari akutendei, Mwari ngaarokofadza nekuuya kwamaita muchibatirana nemhuri imwe chete iyoyo yaGenius nemhuri yose yasara. Kana modzokera hama neshamwari ndinonzwisa kuti vamwe mabva kure aiwa todzokera murufaro todzokera nerugare ngatidhiraivhe zvakanaka muchinyi mumugwagwa kana tadzokera nekuti isu hatidi kuzonzwa kuti pane zvazvaiti ukakwekadzika hama yedu zvakadini zvakanaka nerugare. Dai Mwari akukomborerai mureko wakadingure patapedza basa iri ingo zvino nayo kumemurape taakuenda asi tinokushuvirai kuti pamuchasara muchibata basa rose dai Mwari bata mugare murudo tiparadzane zvakanaka uyezve tive vanhu vamwe chete vakabatana nenzvimbo imwe chete vakazvarwa namai vamwe chete toda kukutendai.